Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kikutanka kukuyapa nino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa karo waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigira inyaya ya buditswa ni ayarare ya buda ishtaura iyo. Ichiti the first lady NaAuxillia Mnangagwa ordered the Zimbabwe Public Police kuti withdraw my charges against Vakadzi 9 vakavabuwa kuwatsomba last week muri Zimbabwe vanga vakapiwa mhosva yekubuwa first lady vakaonekwa vachisungwa vachiswa mujeri. Ndofunga the Zimbabwe lawyers for human rights ndo vakazomhanya vakawanikwa vachirepresenta vakadzi ava kuti vaonekwa vachibuda mujeri, so zvainzi vakapiwa bail muri Zimbabwe vachinzi vachizofanira kudzokera kucourt musi wa20 April muri Zimbabwe. As a first lady vari kunzi vazobuda vachitaura ivo vachiti withdraw my charges against vakadzi ava. Nzita rapinga withdraw my charges against vakadzi ava muri Zimbabwe. This incident yakaitika musi wa10 April ndo pakasungwa vakadzi ava. Vakadzi ava varanzwa vakasungwa during address ya first lady pawatsomba business center. Zvikunzi vakadzi ava vanga vatadza kuwana mafreebies aipiwa vanhu as part of charitable work ya first lady NaAuxillia Mnangagwa. Vakadzi ava vanzi vanosanganisira Nesta Chatiwana uya nemakore 41, then poita Panashe Macheka Nzondo ane makore 19, then poita Winnet Sitole ane makore 19, then poita Maria Choto uya nemakore 49, then poita Esnat Choto uya nemakore 33, poita Ellen Rujua uya nemakore 28, then poita Faith Chidakwa uya nemakore 30, Patience Matasha uya nemakore 35, na Joyce Mashingaidza uya nemakore 29 muri Zimbabwe. So zvikunzi the ZRP yakadetaina vakadzi ava kuMutare Central Police Station vachajwa nenyaya disorderly conduct in a public place as defined in section 41B of criminal law muri Zimbabwe. So zvikunzi the prosecutor akaordered the magistrate, the Mutare magistrate Priscilla Manimbi kuti vakadzi ava vakadisrupta speech ya NaAuxillia Mnangagwa muri Zimbabwe nenyaya yekuti vanga vasitadza kureceiva magroceries nechikafu muri chaanga adoneta muri Zimbabwe. Vakaedha kuti this unlawful behavior yevakadzi ava yainge iri abusive and insulting to NaAuxillia Mnangagwa muri Zimbabwe. Vakadzi vakabuda vachiargua vachiti the police yakavatageta after vabva pavenue first lady vachitaura vachiti mhosva yavakapiwa inga iri yekunyepa muri Zimbabwe. So the Zimbabwe lawyers for human rights vakavarepresenta vakadzi ava vakariliswa musi weFriday on free bail muri Zimbabwe. So vaifanira kuenda kucourt musi wa30 April, but the first lady vari kunzi withdraw macharges avo muri Zimbabwe. Ndofunga deputy secretary presidential communication in the office of the president George Charamba vakakomenta this incident vachitaura ivo vachiti macharges aya abiswa evakadzi ava muri Zimbabwe. Inova nyaya yakanaka for these women. Funga the Zimbabwe human rights, the Zimbabwe lawyers for human rights yakauploadwa for kumirira kwayakaita vakadzi vava muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi. Tiudziwo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ndofunga the Zimbabwe lawyers for human rights vakabuditsa statement after vakwanisa kubuditsa vakadzi ava mujeri. Vakabuda vakati rescued these 9 women from detention after they were arrested and charged for allegedly booing First Lady NaAuxillia Mnangagwa during her address at Watsomba Business Center, where they reportedly failed to access some freebies which she was doling out as part of her charitable work. The 9 women, namely Nesta Chatiwana, aged 41, Panashe Macheka Zondo, aged 19, Winnet Sitole, aged 19, Maria Choto, aged 43, Esnat Choto, aged 33, Ellen Rujua, aged 28, Faith Chidakwa, aged 30 years, Patience Matasha, aged 35, Joyce Mashingaidza, aged 29,
were arrested by police on Wednesday at Watsomba Business Center in Manicaland Province and detained at Mutare Central Police Station before being charged with disorderly conduct in a public place as defined in Section 41B of Criminal Law, Codification and Reform Act. In court, prosecutors claimed that the 9 women who reside in various villages located near Watsomba Business Center stood up and disrupted Mnangagwa's delivery of her speech by booing her as a way of showing their disgruntlement for not receiving some groceries and clothes, which she was doling out to people. Prosecutors charged that the women who were seated on the ground stood up and started booing the First Lady while she was making her closing remarks during her address, intending to disrupt her speech and show disgruntlement that they had not received anything from her. The behavior allegedly exhibited that Chatiwana, Machekanzondo, Sitole, Choto, Rujua, Chidakwa, Mataswa, and Mashingaidza, prosecutors said was unlawful, abusive, insulting to Mnangagwa. The 9 women who were represented by Tatenda Sigauke and David Tandiri of Zimbabwe Lawyers for Human Rights were released on Friday on free bail by Mutare Magistrate Priska Manimbi and will return to court on 30 April. In their defense, Chatuwana, Machekanzondo, Sitole, Choto, Rujua, Chidakwa, Mataswa, and Mashingaidza, who denied the charges, argued that they were just targeted during the dragnet arrest after they opted to leave the venue early and during the time when Mnangagwa was still addressing people and before being dismissed. The alleged booing of Mnangagwa is reminiscent of the heckling of former First Lady Grace Mugabe, who was jeered by some ruling ZANU-PF political party youth supporters in November 2017 at White City Stadium in Bulawayo, who were then prosecuted for insulting and undermining the late former President Robert Mugabe's wife. The heckling of the former First Lady argued his husband, Hoofing at President Emerson Mnangagwa, who at the time served as his vice president, for instigating the jeering of his wife. The ZANU-PF political party youths who were represented by the Zimbabwe Lawyers for Human Rights were later set free after prosecutors withdrew charges of insulting or undermining the former First Lady. Those are Buditswa statement the Zimbabwe Lawyers for Human Rights vakadzi vacho ndo vamuri kuona vari apo vaipiwa mhosva yekunzi vakapuwa the First Lady vachipa speech yavo muri Zimbabwe. Tisingaziva kuti munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Ndofunga zvataura chinhu zvakamboitikawo zvakare kuWhite City Stadium kune mayouth ainzi akapuwa the former First Lady Grace Mugabe vakasungwa. Tisingaziva kuti munoionawo sei nyaya iyi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.